Ndichikutambirai zvikari pano paZirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari zvibatsire kuti veruzhinji vasati vaona this update vanova vachibatsirikanawo nekuiona. Badikani sekuziva kwamunozviita nyaya panapa tinouya nadzo takadzibatanidza, but nhasi ndauya neupdate iri 1. Why ndauya nethis video paplatform yedu yaZirari 263? Rinodzidzisa kuti dzidzai mwoyo wekubatsira, mwoyo wekupa. Izvini hama yako yawirwa nedambudziko, ingave neighbor, dzidzawo kubatsira. Mangwana ndiwewo anozokubatsirawo mangwana hauzivi. Badikani video randauya nezvaro muzuva ranhasi ividhiyo raSenzeni. Ndiana mumboni Senzeni? Senzeni ndiactress wekuNaiza Boom. Zvisinei, actress wekuNaiza Boom uyu anonzi Senzeni, imba yake yakatsva neiko imba yaSenzeni? Mudiro wakaita pavidhiyo achitaura mutsviro wakaita imba aiti vana vake vakasiya vakabatidza mosquito coil after vaperekedza friend yavo. Izvo mama uchiona vaive vasipo ndopakasara pachitsva imba iyi. Imba iyi yatsva yakapisa property yese yaive mumba, kusara pazero rakasara rava ground. Rasara rava ground, Senzeni akabatsirwa. Muchanzwa zita raanti vachona vakavabatsira tichiti Mwari wedzerai vakabatsira Senzeni nepese pavakabvisa vawaniswawo zvimwe. Mwari vawedzerei pavakabvisa. Pane vanovaya vanozobuda vachiti hatirari video takariona, but pane vazhinji vanenge vasati vaona futi this update. Ndo vamwe vatinenge tichizoitirawo kuti vange vachibatsirikana. So ina saTirari ndafunga kutiza itosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Yeah, bro. Shut pakaipa. Pakaipa. But yazo hapana mnakwara zvapo. Hapana. Very sorry. Yeah, tatsa ni patinogona napo pese kuti tibatsirane zvidzoke pachi. Mbosini penge zviri. Yeah, itokwa. Yeah, maita basi. Yeah, munofana kuti andijoyi vozi. Ndivo vane vaita kuti musvike pano. Yeah, itokwa. Vanzwa chichemo vakati aiwa manya paskera ndi furniture zap. Yeah, itokwa. Munopuwa bed. Yeah, itokwa. Yeah, itokwa. Saka ndimuyamuna bed. Right, panapa ndipa andijoyi patasvika na sister yangu Senzi. Saka vada unoratidzwa zvinhu zvavo zvawapiwa. Saka atipinde mukati. Guys, tongo support our auntie muna ni moyo wakanaka. Ndo panapa namba dzavo ndo izi. Ndo pacho panapa. Senzeni nasa hakupara Senzeni. Yeah, ma. Hakupara ndamuzuka kuti apindana nawo. Yeah, tasvika andijoyi ndo muno. Mune zvinhu chaizvo. Tikutambira. Ajitika. Aiwa, tinokutendera basa ramunoita ratinoyemura zvisingaiti. Taswai maona tati aiwa noda muzikwa rasangana nemumwe wedu. Katise musoro pamwe chete. Anditika. Taitwe uya kunduta zvibhedhi ramapuwa na andijoyi. Tamunhu na bed rapiwa vaSenzeni na andijoyi. Ya nasingazivi kuti kunono nemoyo yakanaka kudai. Ya mawana. Ya mawana. Onewo zvataitirwa izvi guys. Onewo zvataitirwa. Ya mawana. Ya ndizvo zvamaitirwa na andijoyi Zimbabwe. Izvi vakatsigirwa neSkyline Furnitures. Handikwanisi kuvatenda, hangu vanotendwa nedenga. Anditika? Ya, vane moyo wakanaka. Vane moyo wakanaka anditika? Aiwa, kutenda kukuru kubva kuna andijoyi Zimbabwe. Vanzwa vachichemo chenyu, vanzwa kuti no. Nhasi chaichi hamufana kurara pasi. Anditika? Nhasi chaichi hamufana kurara pasi. Kana Satana ari kunyara. Aunyara? Aiwa, ari kunyara. Anditika? ya msachemi Ah,
usachema ndizike aiwa achinyara sense tikangoti paedition ndava ndanzwa tsitsi ini personally as one of director weSky Furnitures ndakuti achoose headboard yaruda maheadboard sari munomu vangochuza kuti arida iyi wototi mutonodha muenda anditika aiwa chokwadi aiwa nemoto kuti ndaiwo nekuramba muchase muchititsigira anditika mukomborerwe matapudza pawedzero aiwa anditika aiwa ii zvakanake sisi wedu kuti sisi wedu kai ndonatseje musiri kufara but isusu tiri kufara wai isusu tiri kufara senangu personally ndinge sikangozokufara ndakafunga kuti ndisangano nezeboom team mandifadza panguva yekuchema director vari panapa tiri kuona patv mafoni achitenga data ndasati tiri kutenga data pa ndiri kuona director andizika mwana mukoma wangu naandika hadiziwe kuti ndokutenda isei inguva yakaoma yatiri ndafonerwa makuseni nasisa ndikuona vari kuchema but atitoda kutoenda paseti toda kunoshuta something and then ndopa kutondizoti imba yangu yatsva nezvinhu zvese zvazviri mumba saka ini ndiri kutosvikawo pamba zvechokwadi mukatosvika patsva zvinhu mahwindo aya chatotarisiki saka hapana kana chinhu wani chasara zvinhu zvese zvatsva saka tatiri pazero kazona tatosvikawo palevel rekuti ini ndatopererwawo kuti ndoita sei even rimwe timu ndangosiya rakagara riri kutocleana kusaidi kwacho kwatsva saka tese tasvika pakugumirwa because zvinhu zvese zvakawanda datsoita zitongoti argaitite video kana pane vanokwanisawo kuita se kubatsira because tiri vanhu tinorarama nevanhu kana pasinawo vanhu saka ndopatatoonao andi havana kumbononoka wangoti vachingoona problem ndobva watobatika so handa kuziva kuti munyika mune vanhu vane mwoyo wakadai so please guys kune vanokwanisawo kuzouya kuzotengawo zvinhu kuna andi uyai mutenge guys vane mwoyo wakanaka munhu ane mwoyo wakanaka kana pane vamwe vari kuda kuzobatsirawo please guys tibatsirane towane kuenderera mberi nebasa because zvinhu zvese zvakamira hatingashande mumwe wedu ari pamawani bosava mwoyo wandijoya ina personally ndachotaura nawo munhu anobatsira vanhu vakawandisa azvire kuti paanobuda pasocial media aita basa ningi vanobatsira vanhu vakawandisa vanokutaura kuti ningatora chakati Sky Furnitures pachibhadhara ivo handijoya vanotobhadhara keshi yavo sembedha wabhadhara keshi wabhadhara hapana chikwereti kuzotora mubhedha wenyu vakaita se vakaenda isusu veSky Furnitures vazokupa kuti hamungangoenda wegaka chakupai chekutsamiri saka sarudzai yamuri kuda in addition sarudzai yamuri kuda kana musina transport yaring transport tokupai transport kusvika kumba saka ndichaita kuti vanhu vari kuona muzovapa nhamba dzenyu kuitira kuti vada kuuya kuzotenga futi vanokwanisa kuuya kuzotenga saka ndo maheadboard ari muno maya muno mune zvinhu kwete zvekutamba nazvo ndofunga muna mubhedha wendowapiwa senzeni queen bed mawani queen bed mawani kunze uku kune vanhu vane rudo guys kune vanhu akanaka kwete ndichani saka sister nevakusarudza vari kuda but yakaipa saka choose what you want ngosho kune dzimwe saka choose what you want but idzodzo ona dhimba panafe mamwe akaipa anoenderana bed queen white negold yo ndaona kunge inotya
pakati petuwa gonja anoendera nesaizi yakanaka makwini iwawo yakanaka jonga Baba. una headboard here kumba kokwe Headboard iripo. iri kwanditi wauzive kuti adora rara pasi Asatsamire madziro. ayo ngawe Skyline furniture. wauzezara chokwata zvishuku yakanaka saka ndozvaitirwawo senzeni naandi joy izvi ndofunga muri kungoonawo mega muri kungoonawo megawo kana zviriwo zvinoitira izvezvi saka kutopisirwa paitwa mubhedha nasatanika wanga kutori kutoitirwa zvimwe zvinhu zvinyowani mwari vanenge vachiziva satokumbirawo kanhamba dzinobatika kuitira kuti mafanzi vamwe vanenge vachizodawo kutenga zvinhu vazouyawo vachitenga namba dzedu isusu seSkyline Furnitures it's 0774 128 095 tozokuredza zvakare 0774 128 095 yezve mukatibate papa any minute nyaka mukati muri kubhulawayo tinosvika ikoko kwese Zimbabwe yese tinoenda kokuti kunosiyira vanhu pamba munosiya futi pamba zvakanaka kana muri muno maraundi area yese iyo muno maharare tinodhivhara for free but kana ya outside Harare tineke a small charge yatinongoisa yekuti tiwanewo kana fuel yekuti chese tiendese kune kuda kuenda product ingatenga customer yedu saka hakuna kwatisingasvike muno muZimbabwe South Africa Botswana neMozambique ndo nyika dzakatikombodza tinokwanisa kudhilivhara dziri pedyo nesu last one futi sai number futi 0774 128 095 ndichitenda Nice Boom director yaman anditika ndokutenda ye director aiwa kutenda chako panzi senzeni ari kuya kuno handinambofungidzira kuti kona ukuru vachange varipo musadaro vatafonera vanango madhimba vanhu vakuru ndimi tinosepa aizvi ndinenge tatori vanavo ndimwaira zvera nditi aiwa tinokutenda ngomadhimba notenda chaizvo zvinorudo rwenyu maperekedza zvinoratidza kuti basa kwenyu iko kwamunoswera muri makabatana munojegana mumatambudziko munhu amane matambudziko muchange kuti muri mesi sekuona kuti munhu apsirwa njii senzeni madharekta vari pano komadhimba muripo komajonga vari pano muti pasorosolo yese solo atosara achiklina pakaipa hati munhu racho rakabatana zvandofarira nadhavhudhunda kwanadza kuuya neko dhavhudhunda ari kuklina ndiwanga uchitoklina mumba akuklina kumba kwasenzeni variko vese kumba kwasenzeni munhu wese ariko hapana asiko vese vanasvinurai munhu wese kwenyuka tinoshuvira dai kuri kubatana kukaita macompanies ese muno muZimbabwe kana mwari bayiro kubvadza nyika yedu ine anditi aigona kuti thank you so much much Inini hangu sangu madhimba. Handina hangu zvakawanda zvekutaura. Ndoda kutendawo Anti-Joy Zimbabwe nekutitsigira kwavaita nerudo rwawaratidza pane mumwe wedu. Ndichitendawo Skyline Furnitures nezvavari kuita nemabasa akanaka nerutsigiro rwenyu nefurniture yamuri kugadzira yakanaka. Guys, so inini sangu madhimba ndinoti guys kune vese varudawo furniture uyai kuSkyline Furnitures motenga furniture yenyu yakanaka mumba monakidza kuona kuito kuti mumba mune muchizongoita yawana atinga ngatisasevhe mari funga muri kuona rimwe dambudziko rinoitika vamwe vanhu vanotosevha mari imwe mari inowana kutozotsvira mumba sedambudziko ratasangana naro kuti mumwe mari inowana kutotsvira mumba uchitadzana kutenga furniture yako chero yakazonzi yacho asi wanga waita sei wanga watenga unayo guys ndotenda nerutsigiro rwenyu ndikaiwa ndotenda ndazvakawanda zvekutaura thank you